Madara ayakavhuma kadesiwa mende adidodi togadziriswa zvirinetsa mumusha amai madhara aya mati pakauya chiremba pakauya samurenje pakauya muhani mudhara pakauya paukuru David ndakaura wamwana kuyaba pakauya David ndokwapachizvo saka iwe ndaombopinde newe pachipatare David akabvuma zvinhu zvake akati shuwa zvinhu ndakadi David ndiano ndibaba ndipamukuru indoro muri David ndosanda ndipamukuru apa ndazotiwo David apa ndozvitorairesa kana usina umu amuna muntu dani rine respect kaita yakudari atiti bavangu ranozi David apologize ona baba very sorry baba unobatsirwa sei uri kuendesa kungaudi uchauta naDavid aiwa very sorry baba aitopakana saka chikunetsa chi awa wamwakauya pasina kuya pasina kuya ndibobomnini awo ni awa pakauya ndibonguru bonguru vavekunokudi akauya tu bawandikwafungina bwandikwamikana kuya tipei baba sei musina kuyagara pasi pamusoro mambo mutatu makorokotai ini ndakauya previous Solomon Manjevu ndakauya previous dare ndini ndakangenda pachijana chekuti nditaura saka ndiri pachijana chekuti nditaura ndainge ndakatoseterwa kuti wana wabudirwa inini mambo wangu mutadzi kuzwawo zvandaifanira kutaura saka shuwa akabudirira kuti wana wabvaita drama muno tikazozi budai muende kuona vanobatsira tikabuda tikaenda kuona vanobatsira gogochiyerapo tasvika pagogochiyera wana wakaitwa zvawaiitwa kuti waone kuti kubudirwa here kana kuti chii gogo akati vana havasi kubudirwa vanava tingatoti kurwana kawarati ndiwo tsananguro dzarakawana pani pagogochiyera saka ndikada kuti dzokei kuti muzwisise nyaya iri kuitika kwamandiyeuza kumureki uyu mukomana wemakebhuru mwana kwandiri baba wake ndiye anga arikukoma Moses Tichafa. Moses Tichafa akafa muna 2020 akarwara akaenda pamurapa anga ari mupostori akashayikira kwafarira tikamuchengeta zvakanaka mapostori wakamuningira mashure mezvo mukomana wegore rapera rimwe 2025 akauya achibva kumazuve kwaanogweja akati ndatenga dombo ndakuakira pabono isu taiwepo maunga haana kutitaurira akangowarara mukoma imomo wakadaidza handi chiremba wakaenda nayo makuwa imomo hambenozwa igadzira makuwa imomo angoni ega mukomana wenana mai wake right kundonzwa nzeve dzichinozwa inonzi chiremba yakati munhu apora chimwe nechi ndagadzira muchaona zvichaiti saka mashure mekunge zvaitika ndobva patanga vana vakuti kuitenda sekuvanokuti mukomana nemusikana saka vachipritenda isusu tagara hatisi chabata nevakomana vakobatiraana mhari zviro zvavo vaitaizananga zvavo vanongoita kumboko vanenanga ikutouya izozvidzamoko nokuva kubva vataketairwaya 4 times inongoya andiri kunopona haasi kuda kuitaure chokwadi chaakaivhara muitirati saka ndiyo nyaya iripo isusu vakomana vanosuwa 18 December vakauya pamba pangu ndiri kuona mbondirako tine nyaya iri kwamajistrate kukoti still pending haisati apera kutongo ndakalowa wakauya wari 5 kuti awa vakomana
wali telefoni amai wacho noumwe wacho asipo nyangu ndiko wachapo ini ndakana ndiri mumusha maoko dai mambotibudisiro uyu ini ndakana ndiri mumusha maoko pa2013 ndichidanana namai avo mukoma wangu vashaika takasara tikadanana namai hana upowa nhaka yakanga yakapowa ndi saka ndadanana namai avo makore ese pava pasina nyaya idzi kuzoti 2025 gore apera upenyu hwacho hwandairarama namai vangu wakaoma ndakasvika pakutura ndatoenda kumba kwavo vabereki vacho vati iwe shamwari hauna kupiwa nhaka iwe une alao zvekuti usiye ndikasiya saka kusiya kwandaita ndiro daka rapo raakutumwa newana kuti urayai Soromoni ndiri ndinozvona saka inini nditori pano hwande kuda kurava ndimaiwe avo newana ngonje apa ndinenemaripoti nyaya iyoyo itori pamejor city yatingazotaurira saka kana nyaya yenyu pamejor city hamusati mataura kuti kupinda rini tikupinda tikudzoka zvemusi wa28 yakapinda musi wa19 iri kudzoka zvemusi wa28 so kana paine situation yakadaro it makes it very difficult kuti titi musangane kusvika nyaya inoda yapera because kana tinokwanisa kuti sanganai mosangana kuva kwaita hondo sehondo yaga yamuri kuita pokuwara titi tutaita because imi kana munhu akufosa vanhu kuti vaatende mameeting enyu nekuwarowa then becomes a problem. Haushandisi that strategy kuti munhu akoparate zvofanira kuti akatambuwa iwo at the end of the day ndoda hewo kubva kwayo vozovuka kwako iwo ukandirowa asi kuda ndozokubatsira nemwoyo wangu wese taureba mwezo asi nditorinewo dambudziko pamusoro pezveizvozvo nditorinewo dambudziko nekuti zvataurwa nemurume yakadaidza mhuri yemusha mumusha mavo paanozama kutsanangura kuti ini ndakati ndaakutura akadaidza vanhu asi adaidza vanhu vakaungana paumakanya vanhu vaungana wakanga tiri pakati kudhiskasa vanhu vakanga varipo vamwe vaita kuuya mazvikete nevazukuru tida kugadzirisa nhau dzavo dzemusha kuti zviite semunhu uyo anga asina kuita zvenhaka zveshuwa asi zvakazoitika mai ndezvekuti mai ava vakabva kumba kwavo pakati peusiku na12 o'clock dzeusiku kuuya kwakuitwa negurukuro idzodzedzi saka nekudaro mai avo vakabva vatoita mhirizhonga vakaitwa mhirizhonga yaitoshisa pakati peusiku ipo kusvikira isusu tatoona kuti mhirizhonga yatichaigona ndine umbo hwekuti takazototi ngatiende kumadzita ezvara euyu pamba pake ipapo nekuti pakazoitwa zvimwe zvinhu tiri tega tega nyaya yacho hatizoigoni saka vanhu vakaendawo shuwa kumadzita ezvara sevanhu vari padhuze vakabva vauya tongovataura kuti nyaya yotoitika ndiyo iyo noizi iri kuitwa panapa isusu hatichiri kuigona ava mai ava wane noizi uyu murume anga tatine sapozi yekuti tikabva panapa tochienda mumba kwavo saka nyaya yekuti tichienda mumba kwavo haichatogonyeki uyu murume akarumwa ipo munhu makazara vanhu akarumwa namai wavavo waibva vanhu vaitofawo rumwe kwacho ndofunga istaira rimwe rototi handigoni kutsanangura saka izvozvo izvo zvakapa kuti tibva tangoti yaiyoyi taita dzoka vanhu vapera kudzokera wadzokera wayabva wadzokera asi chotaiziva ndechekuti mai ava wamwa nefosi yekuti wamwa uda nyaya yekungoti wadanana nemurume
kuti waida kuti wadanana saka nekudaro inini ndiri mumwe anogara paumba handine kumwe kwekuenda saka ndagara ndiri paumba mai wavo vakabva varamba wandiri mukuita noise wakasvikira pakuzosungisana nemukadzi wouyu kuenda kuti kukoti kwana mecha wawegre saka chakuitika mai ndechekuti iye akuti akawana inini nemukadzi wangu oti uchakaka hausati iye mai wake wavo muri mumunda chama chatogoni kushanda minda yakabatana parazwanetsika futi yekuti kana waita chisimba ichocho vanonga kuti kana ari mabhanana seminda yakabatana vanogona kukohwa mabhanana ari wokusaidi kwamumini wozototaura wopaka mari kadiki kuti ndiwo mabhanana aita muri kuona saka zvakaitwa about 2 times kana kuti 3 times zvemuminda izvo inini ndautoti kuminda iri kudhuze nawo handichatogoni kushanda iyo minda yakawatendera nenyaya yenoizi kana noizi zondinotaura so otherwise zazotopera manje uno ari mukomana wamukorora akuti ano zvomanguitira baba hatichazvidi batakuipindirawo nyaya yacho makabvira kudhaya murushungurudza baba yedu saka ndiko kuuya kwataiita pamberi asi zvinhu zvemukomana makebha ndingomutsiva handine chonomboziva kana kuti nditi akaroora kupi mukadzi wake chekutotanga kuroora mukadzi wake wachiita gururu dzawo newangu inini handine nepo ndinombomuziva kana ndakambosika papapazvakana handine kana stori iyo kana zvinotaurwa zveguwa hapana kana day wanira akambosvika papapa iye mukomana azoziva ndo maziviro angu aitoitwawo pamberi pendani handina hangu akawanda vakawanda yacho aripo asi zingoti ndagumoya pamusoro yandinotoziva chikuru zvirikutaurwana nababa zvinhu zvacho kunye pamakatitonga last time zvazototi zvese inyaya yesi even kana makamera enya wana yeproof yavo bhozi wakauya uku pamakatitonga panapa makati shuwa mukomana akashaisha angaine mhosva yake kuti hana kutsafamba negwara rakanaka ino muchiti aifanira kufamba nechanura chidai achidai pamati aiwa imimi tikatitsvake chiri mumuti chibudai panze muwani mutsvagi wechiremba pakauya mupurisa wenyu hatiziye mupurisa wacho zita racho tanonza ndakanga mazita racho akauya vatangoendeswa kuno umweni mubatsiri angari apo pasi pemuti akatazi aiwa chinjai endai kumusoro ndokwatakazoenda tasvika pana mhama ivo vakati vanoda $200 vatata mukonde vatadaidzana nababa wese vari panapo wese wanga varipo wese hapana ngasipo vatati toita sei nyaya yemari unoifada mari zvinhu tonongoti zvigadziriso zvidi zvinake zvekuti mumba murufiwa uri nematambudziko akasangana nawo akawanda so vatawirirana nawo wese vari apa vatati munhu anobvisa $40 kuti mari ite sei ikwana vatawirirana nababa inini ndakabvisa $110 uyu akabviso yake $20 akasara ine chikwere che$40 because wakati mari iriko kumba tikangosvika kumba todini totsanzira mari toiwana tikati ashuwa maita basa kuti basa ridini rifambe zvinhu zvinidini zvigadziriswa uyu abvisa yake 20 handichazivi kuti baba ndowangondii baba akabvisa imwe 20 here handichazivi kuti ndiani akabvisa imwe 20 mari yakwana uyu vabviso yake 10 here uyu abviso yake mari yakwana ndovandati saka tikasvika mumba motesei muzonipowo mari vatabatsiwa namama iwavo vataura zvavakataura mama iwavo vakati wana kubudiwa handisinyatsokuona but chiripo chiri kutaura but hachisinyatsobuda chi pachena toda kuti tiende kumba tovadati shuwa magoni mama tokati zvakawanda ndichataura ndaakumba zviri panapa rega ndimbotaurira vakwazi baba ava baba wangu ava wani kwarapatu waina wanu wasingazivi but vane chi kwarapatu vakwazi ava wanga waya netsvimbo yawanga inayo yababa wati tsvimbo yababa yandakatora mumba ndeiyi zvikazi haisiyo tsvimbo yawo saka tsvimbo yawo iri kupi zvikazi aiyo yandinoziva ndiyo iyi
zvese zvavari kutaura zvekutaura wakudzoka kumashure. Isi chataida kukumbira mangwana iway forward yekuti zvinhu zvigadzirisike tiende kumabasa. So tobva tapedza vatati saka vakomana toita sei nana baba, vataunganidza nana baba tikataiwa mari tapa mama. Saka tochitsvaga ringi zuva rekuti wauye kupi kumba. Wawirirana tese vatawirirana panapa kana paine anoitawo nharo kunana baba ngwani unokwanisa wabvunzo kana paine nharo. Zvikazi mangwana ngwaite sei ngawakwira. Vatabvunza mama kuti mari yamunoda imari. Mama bvataura mari yakataura 1000 something. Vakati vose vataguma tai mari yawandisa. Saka toita sei? Zvasa pane mumwe wakambotibatsira wacho. Hamegegezvazwe kuti vanotitira mari. Wese vana baba warapa kana paine ane nharo futi vatawaitana kuti aiwa anenge ari nani ngawauya ari mumangwana. But jera wakauya makamatimi munotuma mupurisa wenyu handisiziva awarapo mupurisa wacho vanokwanisa kukurira ndo wakabva wauya navamweni vanonzi vamurenje kumba uko. Wauya kumba baba ndo wakakwanisa kuuya wobva wataura kuti baba mune zvakati nezvakati nezvakati. Wakabvuma shuwa ndinazvo but zviri kupi kuHarare zvinhu zvacho. Tikasaka munendotora rini wobva wataura dheri ravo mupurisa wamambo aripo anayo nyaya yacho. Avo vana baba vaindodaidzwa nemupurisa hawana kuuya asi waiwepo pamba. Vapedza vwadzoka vati tinodzoka futi chimangwana richimangwana cho vwadzoka futi hawana kuuya futi babu asi mupurisa waiwepo. Tikawapa mari yawaitaura kuti wanoda mari yekuti kusimudzwa kuuya enda uko kumba wane mari yawanoda. Naivo vamurenje wacho wakauya vaingowapa mari dzawaitaura kuti isi kana tafamba toda mari yakati. Saka kuramba tichiona tichitaura kuti mupurisa wachiramba wachidzoka mari iri kupera mapendauni acho ari kuwanda. Ngatite sei ngatidzose futi mari yakuna mambo kuti mambo nyaya yamakatiti tibude panze tionekwe nachiremba yamira yakadai wana baba wasi kuda udini kuti tigadzirise. Ndoti patakabva pana takatoti ngatichite chinhu 1 yadeuka zvakaitika zvakaitika ngatichigadzirise zviri mumba zvipere tidzoke kumabasa titowirirane zvakanaka but up to now kuwirana kwacho hapatori kana kubatana kwacho hapatori. Kana mari yatakabhuya ndakabhadhara yangu wachiti wachandipa kumba hapana kana wana atamboipa mariyo. Ndiyo nyaya iyi. Observation. Ndinofunga ndinda kaita panyaya iyi. Tichisvika panyaya iyo musi takasimuka tichibva iko tichienda. Takasvika zvishombo vari pamwe chete asi pakanga paine vanhu vainzi vavapo ava vakabvuma kuti ichokwadi ichocho zvinhu ndinazvo zvinhu zvangu asi zviri kupi zviri kuHarare. Patori kuHarare chiremba kana unoti zviri kuHarare unozvitora here vakatanzi ndipe 2 days ndodi nozvitora then ndabva ikoko ndakauya tikapa feedback kuna secretary vatiranzi chokwadi ninichi zvinhu zvangu ndinazvo eni mavhidhiyo acho ndinawo atibvuma kuti ndikuenda kunotora zvinhu zviri zuva rakwataura kuti ranzi dzukai takasvika ava vakanga vasika imwe mhuri yesekandi yakaungana tasvika mufamba wacho unobva pana kusvika manikabreji muri muguru chichidaidai ende ndakasvika ipapamba inini vatamira tikati vari kupiko vakati zvinhu zvangu ndikuya nazvo kanzi ava tikamira mupurisa wasabhuku anosabhuka anga aripo akabati ndaenda kumba kwavo vakati tiri kuuya indikati inga handichamiri izvozvo ndodzaisai pane zuva nekuzoti tizokwire gomo nekudzika todai ndakudii ndakwenda muzochekini ndiri kudzika ndakasangana nevana veavo vari mabhanana vachitoenda zvindongora vakatoti chakabiro makadiko ndakatipe madiyo ndotodzika tori mukarwisi tichisvika paburara panozva tenofuri pamuterere ndakawana vakagara asi vangazanzi havako vadinda kuda ndikatovaona vakatogara ndikatovanongedza kuti imi bambo ingadabva kwenyu zvamuri apa ndiko kuHarare here kwamaenda ndivafakita takatichena ava vanokwanisa kudzoka asi vakabvuma
kuti inini zvinhu ndinai nyaya iri kuti ndakabvuma chibako ndakabvuma kuti chibako chibako chatinoputa kuti maneuzanetu ndakati ndinayo shuwa irikwahari tikati inofana kuya nekwendi neurwere huri mumushe ndinesa kuti nekwendi yakati enda utore nhekwe tiri kuita makanotora handisati ndakakwara ndakabvana zvekupingwa mutasa nekunowa handisati ndadzakakwara ihoko kaitika pakati peprocess takauya kunokuuya toroho saka makaona kuti noizi yakatanga kuskrini uya akataura matatu muinda wakatotanga kuuya iyeni mukomana uyu wakomana pamba pangu waitosvika tida kukuuraya musoro mambomba nini wezisara matasva ndida kutanga pakatangira nyaya yautaura iyo kuti kwazi maiwi wakadini yari kumasuro tichiudanane nemurume ndida kutanga iyi takatangoti wana wabudirwa muna December 11 December ndo pakatanga kubudirwa wanao wakudirwa takafonera wakomana uyai pane zvikiitika kuti atanga kudirwa mwana kuti ngechipambo chababa mukuru uyu chakabva tanga chiri chipambo kuri kunaya anangarangara pasi anadidi ewo zvapera basi tichitangoti ndini Moses ndakauraiwa ndini wakabvira kutaura ndakauraiwa ndiDavid wakandiurayira muti chiri chipambo chaimbo chaitika ipapo aibva aiita zvenyoka aiti kwazi mwana wangu uyu mukomana uyu uri kunzo wakaombererwa ndibaba mwenyu apo tati udanana uyu baba mwenyu vamuomberera chachipambo saka inini dautaura kuti takatangira yakatangira nyaya yedu wanawo wabudirwa udaro uyaita akanera mukomana kuti tapa humapa kwaini ndiri mukadzi simba rangu ishoma akanera mukomana apa huma pakapa kuti ngatende shuwa waibva waenda wakatanga kuenda pababa mukuru avo watanga kuenda pababa mukuru aya uyu mukomana yakabhamira padera baba mukuru ari mumba asi akabuda pa kanoti une zwi rakapopota kanoti udidini anopopota baba mukuru wakabva ramba akanyara uyu pakabata mwana vakadzikira naye kumba mukomana nemusana taenda kumba tasvika kumba mukomana wangu wakasipina ka3 wakasipina ka3 vadzika kuenda kumba kwa baba mukuru akati ndipe chimbo yangu nehara yangu chimbo yangu uri kuimeresa kubhuwa kutaurani baba munini hara yangu uri kundisenzesa mumabhanana shuwa chimbo akaitora mumba mukuru handirambi zvadaroko kana zvati ndini ndakarunzira mwana handinaurunzira mwana zvadaroko atora mwana wadzika ipapo uyu urununudza mukomana iye akabva kuda nemuti wake wakatsetswa akuda nemuti wake wakatsetswa baba munini uyu urununudzo vatanga kujobora mwana womumhando mukomana wachiri uyu mukomana abva ati baba munini musadaroba mwana pane zvikiitika pane mwana baba munini wakaita nharo shuwa vaatanga kutera nedombo rake mumaoko adochitema pai mukomana waye mumusoro vacheta dombo rii ina ndizi kuti ndapandamumera pachesi pake baba munini musadaroba pane zvikiitika pawana dzokera ipi kumba hana unerwa bomba pake wakabva abvutirwa mutu yake mukomana wangu uyo vanerwa ndiwo mumusoro vati ndakupedza simba rako muti wangu wakaugadzirwe ndizvakafura vati bado bhaye baba mimi avatera kumba basi ngoti muntu uraita ndakagara pai panapa basi kuibva ipapo uisana akubudirwa wakabva yaedita basi hara yangu wakaitoreti pamusoro penhara ko ukapiwa sadza ngemukadzi wakagara apa nehara wakaitsitsika apa kutaura baba mimi anaita nharo bakabva rambarisi abare ikoko kwaichimba yangu ndiri kuita kusumuka ipapo utori nemushonga ndausiyaisa mushonga ipapo usakungoti handisikuziva saka zvandodaroko vaandodzika kumba kwake adzika kumba kwake wakabva atakabuda kumangarira mukomana iye mukomana wangu mudoko une 16 years kuti wakanota zvinobudirira wakabva wazambe kumapurisa hawana kuenda pa musi wachiro wanoenda komangara hati zvingoda wamasitati meni muri pamwe hawasakaenda wakabva wanotenga musi wacho awa 3 o'clock wariyo wani tizoona wanauya basi pane chakudirira wakazoya mupurisa handisazivi izwa racho rari musi wechinganipa pauya mupurisa uyu basi wakomana gatete saka wakomana hausakamboramba pashuwa wapinda panzira kwenda tatosvika mumwe muya bwawagadzikwa kuseruku vatatonoti ndikati wakomana wana wakuda kutovhariko kusina kuti wabvunza chinhu ba dai wabvunza chinhu kuti zvadii
Saka iwo waiko kumwimprisa mhandeza basi chicha kamboitira mai mandoza vandamusana nguri. Uyu baba munini wakabvashika nemastatement ekuti vazi uyu mukomana uyu wakandibata umwe muoko, uyu aindibata umwe muoko kutaura mukomana wangu. Kuti mukomana yadini andineni. Asi havasi kambobatwa mani ngoda kutaura chokwadi pamberi penyu mambo mutazi. Munhu ngataure chokwadi kana kwakupfuga maona mataka taura chokwadi. Tatambudzika ngewana. Wakatanga kubudirwa hati gezi hati. Wasabvare nyaya dzawe dzaurivhara baba. Zvine tingatigadzirisa shumba tigaro zvakanaka. Nandigari pomba be ngekurwara. Saka varume ndovarwira. Vakazvane zviro zvavo ava. Zvataure chokwadi. Iwo anotenga kuti kwazi nini ndindirunzira wana ndisikuunzira wana leo. Kana musiyatanga kutobudirwa kwakutonani. Uyu mwana wamenyu ndakatotanga kutobudirwa ndisitori mboga nditori munhu. Kana wati ndirunziri mwana be. Kuti kwazi ndidaumuraya ndingomuraya uni. Ngataure chokwadi chimba ingaibudisi. Kuti yakanyanya yakuni kwandiyo. Ningoiziva. Apa kuti kwazorurunzira wana ngoti ndini ndaitofemerwa ndakambomutaurira baba munini. Chimbo nemusha. Ngeya murume wangu akashaika inini wakaitora iri mumba mangu murume. Saka ndiye amushandisa. Uyu. Ngataure chokwadi. Hatina rugare be. Kana munoti Chimbo ndiye murume wenyu yaari kushandisa. Saka muruti murume wenyu anga ainonyadza. Anga atomboroma. Ipapo wana vari kundobudirwa wanga uri kunotaura kuti murume uyu uri kutaura chimba ndingosenzesa kumapfuwa uyu. Wana vari kubudirwa. Ari kushandisa mapauri zvizodii. Amenu. Azvisemo. Angoti mukatisiya takadaro timbopedza. Right. Imi simunesa vainya kuti hamusida kuungana zvii. Hawatitoburusikani vanhu. Wana vapa. Iwana kutongosangana ngodai waitsirwa. Hamuda kuchamuka papana hamusida kusangana. Hatitoburusikani. We always take advantage of what hamusida kusangana. Kuti kana zvina zvine zvida kutoitwa kazvitodii. Zvikonyo vari pamwe. Handina pana ari kupanza. Ariko. Ari kupanza. Pari watu basi ro. Ngari vakamuti kuti pana patiri. Munhu wese ngaende kovhetwa. Inini ndakakutarisai. Mese makadai. Tese ikupa katiri panzeva. Tozwe Chichene shumba. Nyaya yekuvhetwa ingati takatanga kusuniswa tiripo. Mumwe chifo abviswa. David Mangeni. Mumwe chifo abviswa nemadzimai. Munhu wese nanyama yacho kuti munhu wese ngavhetwa. Everyone. Mbuya. Munhu wese munokuda vamwari kuromba vana vari kuromba toziva mwana kuenda panza. Endai meso. Kuenda panza. Nemi. Then imimi munhu amamuchidaka munhu akauya kumba kwenyu makawedzana murenje. Ndakamuna janogara muno. Aripo here. Murenje wenyu aripo mese muripo. Chive mati muchibva pane uyu mumaenda pane uyu kuti mubve pana vamwe nechoko. Hakuna runongedza munhu. Hapana. Rukozwa kuti zviri kunetsa. Chete. Iwe. Makaisapera. Nyaya yako wakairipoti. Baba wacho wakanga aripoka pasamira. Mari yatakaudzana kuti Second part, we want you to be assisted. Zvemari cover ndozvozviita. Ende munobatsirwa panze. Munhu akapa mari amakati mari iri nane murenje wacho aripo. Andika akauya akakushayai nhasi muri pano. Chibva maenda ipapo mwabatanga naye muchibva naye mwabaenda pane umwe waripo panzepa mobva pana papane chii makuziva kuti chakuita sei. Ini ndikakutaura chokwadi chiripo. Iye zvino hatina mari. Endai